Inyaya nditi yakamboningirira mshamwe. Yolga ndakandisipo yakamatifa. Yakamronzi yakambutaura. Ngatichitaura. Vakuru vakamboya kunokudare kuna vamwe ndimeri baba. Zokurenye indari nzvizike mubavhu ndakati ndichifamba mudoro tsvaga kamutapo ndaona kuti makamutapo sandafamba chinhu chakati ndakanzwa izwi richidaidza usandisiye katatu ndichiuka kwandiyaita hapana munhu ndikaona ndakazokande mazisangu kujifangu ndokubva ndaona paive netumauswa ndokuona tumabhonzo avo vanhu vari kutaura apo ava ndove vanhu vari kutaura noizi yako iyo inokura ndichisvika ipapo ndipandikasangana nemutundu wemunhu yaske ipapo ndakatombomira hafu yemineti kana 8 seconds pfungwa dzangu dzaanza tiziva pandikazigadzikana pfungwa ndipandikatanga kuti nditanichiungura nzvimbo rovana nungafoni tachi yanga yangobvuridzika zvishoma ndari pamusoro asi mukati maiva nechelaini tifambe zvekare rovana nungabhutsu ime handa kuiona zvichida yanga yatsva nemoto ndipandikazobva panzvimbo iyi chienda kumba ndichisvika kumba pandikazozisiwo mumadzimi angu kuti ndezvandasangana nazvo ndakuenda mupurisa akatoenda nemapurisa kuzotora mabhonzo ma11 usiku zvadaro takugadzira kuti avatozoika chekabvu takazokwenda kumika nechikonzero kuti vakazopesera vati anofanira kuenda kunongoro madna chakasisa ndizosvika kuno ndiri kumuona mukomana ndiri mumba mavo musi ndakagara pacheyaso pikichi yake yakabva kumadzira ndokuya pamakumbo pangu ndasumudza pikichi yayo ndikavadzorera ezvezvi kwane 3 weeks ndakasangana nekamwana kumuchekabvu kakazobarwa baba vatoshadana kakandibhaibhisa sudu ndokusumudza maoko kechichupa kakadaiso ndobva ndakusanganidza nababa vacho tisaoneka mwana isaka ndakazoa nyaya dzakafanana ndizo tofunabenda mama isaka ndiri pano baba chii ndirakukamana ndovaridzivo muchekabva ndikavunga musana so toda kuti titaure tichidai dambudziko renyu ranga riri rekuti ava vanga vasingauye kudare makambosangana navo here muno kwete ndopapa nedambudziko renyu kuti zvandaenda kwamambo ava vakuita kunge vakukusirirai vakazouya pano imabva pano musi uya makazoti muchisvika kuti nchitano modzoka musi wa17 nekuti vaya tavati musi wa17 handiti nhasi muri pano tinoda kuti tiwirirane mafambiro anoita zvinhu zvehurumende aifambise zvinhu sekufunga kwedu kwatinoita izvo handiti but kana tasangana nedambudziko iroro manje rakuda kuti isusu pachezvedu tibatane tirwise hondo dzinenge dziripo pachivanhu. Ukaona munhu akafa musango ukasamutaura aabve mumaziso mako unotomutaura bedzi handiti makaita chinhu chakanaka chekuti maona zvakadaro mabva mazvitaura zvabva zvapa kuti ava vanga vachishushikana nekutsvaga mwana wavo kuti mwana wedu akaendepi vabva vaziva kuti mwana wedu arapa
vakabvuma ava kuti mwana wachona ndewavo nezvinhu zvakanga zviripo. Handiti mapurisa kana munhu afa saizvozvo haasisiri mwana wevavo, haasisiri hama yenyu, haasisiri hama yanhingi. Pakuti mambo ndiye ane chekuita nemunhu awanikwa asina kuzikanwa hama yake, mambo anotora munhu iyeye ovigwa. Mabhonzo emunhu akavigwa azosara ari panze, mambo anotora oviga. Handiti but apo kapo ava pakaenda mwana achitsakatika, panenge pakutoenda kunopisa ripoti kumapurisa. Handiti tashayawo mwana wedu, mogara magariro auzonzi mwana akawanikwa amabhonzo. Ripoti iriko kumapurisa, mapurisa haangoti chiendai munoviga, vanoda kuziva kozi yekuti munhu uyu parara chii chakakonzera rufu rwake. Havasi kuti vari kuramba kuti mwana wevavo, vanoda kuziva kuti munhu uyu akaurawa nei, chakakonzera rufu rwake chii. Handiti saka ava pavanenge vasina communication nemi ndo pari wrong. Mungada musina kuuya kuno, kana maiuya kuno maiuya kuzotsvaga njere kuna mambo kuti zvino mambo kana padai pachivanhu tinoita sei. Taakukuudzai mese muri vaviri kuti kana padai dai baba mambotraya kudai kuchenura hama yani yenyu, kutambira mwana wenyu kuti mwana amaoko menyu. Zviri kuitika zvese zvakuitwa nemi nokuti maakuziva kuti mwana wenyu uyu muchakabvu uyu ningi mutorwa ndiye akaita kuti tive nekuziva kuti mwana ari apa. Kana aine ruoko rwake pangadai pasingaitike mashiripiti ari kuitika aya madiki aya ave kuti munhu ukaona chunhu mumaso mako so chikakudya mwoyo kuti sei zvinhu zvakadaro zvaitika pandiri, achibve pauri. Handiti mapanzo, achibve pauri. Saka ini ndaikubirisa manje kuti nhasi vana babava makaenda kangani kwavari muchivataurira nyaya yenyu? Ndakavazivisa musi tiri panze tasingari panze ndikavazivisa ko ashashi kasawira semusi kwamukuezvensitarisere nguva yatifanzi kangani kaviri. Kekutanga ndakavayochidza kumurumboita sene nyaya kechipiri ndakavavinga kuti amusikuona chinhu chakanaka here kuti kwenyini kwamuri kufamba inini muri kundisiyire chirongwa. Ndakauya muchivataura kudaro mangwa nokupindura mhinduro yakandi. Mune makore mangani ekuberekwa? Ndine 72. Kana tichikutarisai ndimi vatinenge tichiti vana soro jena. Handiti makaita chinhu chakanaka chekuvaratidza kuti mwana wenyu akapararira. Kana kuti ndimi makatsvaga mwana mukamushaya. Pane mabhonzo andiraona apa asi panga pachiwanikwa foni, manjombo chichi. Handiti tiri vanhu vatema kana kuti tiri vanhu. Handiti nyangwe makaita chinhu chakanaka, you are the first suspect. Toda kutaurirai tisingati tichitaurirana. Handiti ka munhu anogona kufunga kuti sei iye. Handiti saka pavanotombofamba vanofamba vari voga vachitsvaga kuti chokwadi chidii chibude, but imimi pasina maoko enyu hapana maoko enyu. Dai maoko enyu akanga aripo apa, handiti tingadai tichitaura zvimwe pachivanhu nhasi. Handiti ka chatiri kuda isusu kuudza baba ava nhasi ndechekuti vanofanira kukutsanangurirai zvishoma nokuti nyaya yenyu hasi nyaya hombe, zvishoma zvokuti imimi muve in touch navo, muzive kuti papozisheni yavari
nhasi nenhau iyi iri papi, then isusu sekudare kwamauya tochikuudzai zvekudzokera kumba muchinoita kuti dambudziko ramuri kusangana naro imi risarambe richiuya kwamuri. Handiti? Ehe, baba sunungukai kuvaudza ava, kwete kuti vakataura nemi movaignore, vachitaura nemi nyaya iyi. Inini ndoti tati ukama nemi ndokwanisa kuvabvunza kana mubvunzo vanhu vachiteererawo. Taurai, takupai nguva yekutaura mudaro. Inini nemi tinozivana here? Taizivana here? Kwete. Asi iko zvinoizvi nini nemi ukama hwedu unoti ani nani? Nimi takuzivana. Ukama hwedu ihanzvadzi yangu iyi. Ukama hwenyu neni ukama hwedu tinoti chinani? Ani nani? Hapana Sawira. Mari? Sawira. Kuti ndinoda kuti darerese. Sawira uyo wakatangira pai? Panhameti. Kuti waitakaita kuti muite Sawira? Nechikonzero chokuti mama arasikirwa nomwana kuti mutsvaka. Ndikazotiwo ndikatirombo kuti ndimwani. Ndaenda kakuti mimi masawira. Ndinotaura kuti chakati. Nechikonzero chokuti ndindakamuona. Nditi ndinotaura izvozvo. Saka masawira vedu nditi. Sawira. Ndakakuupdata zvinhu zvizhinji zvakaitika. Ndingokwanisa kuzvidzokeredza hangu but ndoda kungoenda kuti dare tisapedzere dare nguva. Sawira musi wa29 musi wa29 June taifanira kuita sei? Nakansela awarapa taifanira kuita sei? Taifanira kuonana. Toita sei? Toita sei? Zvimwe zvamaifunga mama kakunga inandizviziva. Handiti zvakanaka. Ndakuudza dai. Musi wa29 takanga tataura kuti pawakazoya zoripota kuno. Kansela vanokwanisa kungoitawo witness kana usaita witness. Musi wa29 ndakanga ndamboenda kuti ndizoenda kwakansela. Ndikuedza zvese. Saka mukutsenga mumuromo. Okay, ndakaenda kwakansela. Kansela vakangoti dambudziko renyiri pamwe tikanoita tikanotsvaga mwana wenyanga asina urema here chichi. Ndikati anga ane chigumwe chinenge chepakakwara chigumwe ari mudiki. Tikanzi nakansela panotokwanisa kubatsirika nonzi ipapapo kuti taitsvaga maways ekuti tingosonga nyaya yacho iripo. Menoti pane zvakazoita here zvokuti tinonoona kansela wabva wazondifonera tinoona kuti tikabvunza mambo because vanhu vakashayika wakanditi ukaenda kumakuwa kwevanhu vamwe vanhu vakashayika nguva dzehondo but iko zvinoizvi ukaenda unoona achinzi ainzi Peter John ndiro ranga riri zita rake but iye akaoneka ari mabhonzo chete. Saka zvanga zviri sei kuti timboenda kana kuchi timbonobvunza kwamambo because inini zvasina kutongobvira zvandipinda ndaenda kumwe kwese andisati tikati Sawira handei kwamambo nemusi weMonday. Sunday ndikaenda kumba kwaSawira ndikaona mukadzi wake ndikaudza kuti muzouya muchindiona. Kansela wangu vari kuziziva. Ndikati nemusi weMonday makuseni kuma6 ndikaenda kumba kwatikati ndaenda kumba kwaSawira. Ambuya ndakazvitora Sawira ndikaona mukadzi wavo. Wari kupi Sawira? Sikanzi Sawira wamukira unonotenga huku. Wakati aifanira kuuya kuno kuma8. Sikanzi Sawira wamukira uno. Kati hamuna kuvaudza here? Inga vari kuziziva kuti tiri kuuya kuno. Pane kwatinoda kuenda. Sikanzi ndavaudza ndichaenda kuita sei? Ndichaenda chinonovaudza. Kana wauya wangoenda munohodha huku. 6, 7, 8. Marangi kwangu nemariro ndatomira because kana achibva kumba kwavo kuma9 here. Ndatoti randiende kwakansela ndinonoona kuti zvakamira sei because nguva yese akansela ndikatavasendera ndikati ndamirira Sawira kuti tiende kwamambo but havasati wauya.
message wakazoiona around my 11-12 ndikatovaona ndasvika tinonoona kansela dzikabva ndanzi ndikati ndauya sawira hana kuuya zvikanzi nakansela maripoterwa nyaya yenyu yatokwa mambo ndikati nyaya yei zvikanzi ndikati saka toita sei manje tononoona mambo here because toda kubatsirwa panyaya yedu because chandiri kuda chaizvo ndechekuiga mwana wangu handi zvimwe nyaya dzese zvimwe zvese izasi kunyanyo ndinyasoita ndiri kunyepa izvo ndataura sawira zvandataura pane nyaya idzi pamusoro yedare nyaya yeri kutaurwa nasawira wangu hainapipa hayo inini chinangwa changu ezvezvi takutopinda mugore ripiri ndaive ndine tarisekutaurwa kwaita baba vana kukanganisa ino vati zvinhu zvehurumende hazvimenyiro kana kuti tumhanyire kuti avo itaite hatisi tinovatuma dambudziko riripo pandiri kwazvinezvi inini ndaenda unokuna kansela ndaenda na kansela ndokumuzivisa sababa vemusha regardless kuti age yangu yandiino ndakavazivisa sababa vemusha baba chione izvi zviri kuuya pamaziso angu inini chinangwa changu chihombe ndechokutiko saura wenyu chichengetedze mabhonzo aya paanofanira kunge achienda inganda kupinda basa kugena kuti ndipote ndichiona zvitona zvevanhu ndechinangwa changu chandiri sezvo kana ndakagara pano ndoda kuti mabhonzo aya iswo achengetedzwe paanokodzero yavo chimwe chikonzero chekuti kwandauya kuno kuna kudanira mambo ndova nekodzero ndovaridzi rino vatibatsire kuti tichengetedze mabhonzo panzvimbo yakakodzera zvimwe zvese zvatakutaura izvo handioni zvine basa izvo inzwai kababa chavanga vari kutaurira izvozvo ndisitavapa mukana wekuti mungave maive nepfungwa kumashure yekufunga kuti umwe wenyu haana chaari kuita munyaya iyi makanga muchitori neappointment yenyu mese yamaifanirwa kunge makabatana makauya kuno sekuuya kwamakaita mungadai makangouya panguva imwe chete imi muchiripota chichemo chenyu ivo vachitovepo kuti awo ndo mamiriro akaita nyaya yenyu ndisitainge taakubvunza saka kutsanangura kwavari kuita zvakakoshera isusu nokuti hatina pataizovasekerera kana dai vainge vakangokutarisai munyaya iyi vasina chavanotaura munyaya iyi nemi saka tiri kuona kuti mune pamunogara pasi muchitaurirana but pano panobata chunhu chokuti mabhonzo edu aya aende apa kunovigwa paanofanirwa kuenda ihurumende machibatana manje muri vaviri mauya kuna mambo kuti mambo pangaitwe sei isusu tochiti zvakaitikira kupi munhu aripi munhu anozvisungirirapo vanhu veukama hwake vakati ivo ngaavigwa anovigwa hakuna anorambidza vakarambe vakabata mabhonzo 2 years mabhonzo emunhu vachida kwadii isusu tinoita kuramba manje zvinhu zvakadaro pachivanhu chedu mudunhu mani medu kuti aiwa kana paine imwe nzira inoitisa kuti zvinhu zvenyu zvifambisei hama dzevanhu baba vake vari kubvuma mwana wavo munorambire kuti avigwe mwana wacho but mutemo manje munhu akuendeswa kuforensiki kunotsvaga kuti chii chakakonzera kuti afe ndo pane nyaya but varidzi vake varipo tengarai tiri kushupika kutsvaga mabhonzo kuti ndaani ndo pane nyaya inotinetsa kuti tivige munhu kana ari matesti vakaita kudhara ngavachitipa mabhonzo emunhu avigwe ndimambo anenge akutaura takabatana imi nevava kansela aripo kumapurisa tichitaura kuti tinobatsirika sei hatiende tichivachallenja kuti tipei tinochienda kuti tinobatsirika sei nguva yareba vanhu vasina kuviga hama yavo vanoda kuviga mwana wavo chii chiri kunetsa tiye tichitange tisiri kuziva zvatiri kuita zvatee tichibvunza ipapo zvinoitwa tiudzwe chokwadi chokuti tinobatsirika sei handiti saka nyaya yenyu nhasi kuuya kwayaita kuchivanhu isu tinoti kana munhu akanga achipfuka kunonzi kupfuka kuona munhu akafa mumaso mako handiti anopopoterwa nemubereki wake kuti ko kana paine chakaipa chakaitwa neuyu munhu
kunze kwezvakanaka zvokuzoita kuti tizive kuti wakarara apa. Muri kupanzwisa chona chandiri kutaura. Kana paine chakaipa chakaitwa neuyu munhu chawakufamba uchimutevera achikuona, iye akaita basa rakanaka kunesu vapenyu rekuti tizive kuti iwe wakatsakatikira apa. Chii chawakunetsera munhu kana pasina chakaipa? Kana pasina chakaipa, kutanga nhasi iwe uri mwana wangu, inini baba vako tinochengetedzwa nemitemo yenyika. Ndio yakutiita kuti titadze kukutora pauri apa kuti tinokuchengetedza apa. Hati mapanzo vachitaura nemwana wavo ava vanonzwikwa nemufi wavo, vachimutakanura kumubvisa kuti ava basa ravo rakanaka kwatiri rakapera, nekuti zvinohwa mumaoko mangu. Inini sababa wako asata kumbokuona pawakamuka muka uchinetsa vanhu vakakuchengeta kuti tikutore tikuvige. Handiti ndo nyaya inoitwa pachivanhu, ndo nyaya mungadai makabatanirana kuuya kwatiri seumambo, kwete kuti mupatsanurana kana iye mufi wacho naanotsama. Handiti mapona, nokuti role yamakapleya yakakura munyaya iyi yekunoratidza vanhu kuti mungadai makazvinyarara. Handiti nhasi uno mungadai muchinetswa naye but hamunawo maizvitaurira kuti hameno. Handiti nanhasi adzawa zvichida ungadai mwana wavo akapararira musango vasingamuzive kwaari. Ichocho chikuru chakazobatanidza kuti vakudeedzei kuti sawira chavari kutaura. Vanga vachikubvunzai mibvunzo yakanaka kudaro. Takanga tichizivana here baba? Aiwa, nhasi uno ukama hwedu hwakamira sei? Tasawira nasawira nekuda kwei? Nekuda kwemwana uyu. Handiti zvinhu zvakakosha izvozvo kuti vanhu. Handiti mazita mazhinji mamwe amunoona chinhu takazomupa, takamupa kuti takamuona kuti akabva angotoredzera kuna ningi. Handiti imimi usawira hwavepo huchengetedzei, nerimwe zuva muchazoona maresults acho. Handiti kwete kuti murwisane. Ipo paine chiitiko chatinoti tikatarisa tese toona kuti pakaitwa chinhu chakanaka neumwe munhu, makambenge mati munoda kuripwa here navo ava vanhu ava. Rinogona kuve dambudziko zvekare. Mubvunzo wauya kwamuri baba. Ndinonge ndabudisa shoko rakafanana naye, asi iwe baba tagadzirira kuti bhokisi rakatengewa tiritori muchimochari izvozvi chinetasi kuti kunamunyika muchakapo. Ava mandiro anga musuri china vakandidaidza, mushure munga wandidaidza vakandibvunza zvikati, Sawira, munharaunda munoziva kunotengeswa mbudzi here? Tikati ndinoziva wakaita mapurotsi munokwanisa kunati mbudzi dzinowanika. Tikati aiwa, nyatsokudai pachena kuti muda kuti kudii. Vakanditaura kuti toda kukutsvagira mbudzi yekukuripa. Ndiwa tikati inini ndayambonzwokana nasekuru vangu kana madzibiri vamuchiti kana waita chinhu chakafanana nechocho ndofunga pangangobude mombe. Mukwasha wawo topapa yakwandiri zvikanzi dhara dzakakwana here, tiyezveuzi ndikakutsvagira tikakupa mbudzi ndikakupa mombe yacho unoisa pai. Tikati urukire apo uda kureva kuti udii, undishauta kwangu kuti unditengere. Zvikanzi haiyo jekisa pfungwa dzako, ndobva ndambozomusiya wakati akadaro. Ava vaiva vachitozvinzwa havana kuita intention ndindadedza mudharawo, ndindamudedza ndichimubvunza zvembudzi but akutukwa masomo angu nemunhu wonje. Handiti mapona. Saka ndoda kukubatsirai nhasi nokuti ndo zuva ratasangana kubva musi wamaidemba kuti dai ava vanhu ava tamboonana, ivo vachidembawo kuti dai tambobatana taenda kwamambo. Handiti manzwa zvandandichikutaurirai zvandandichitaura panapa ndo chete. Isusu hatichenure nyaya dzakadai nemombe,
hatichenure nembudzi, tinochenura nehwai mudunhu medu. Handi mapanzo ndozvandakuvaudzawo izvozvo kuti vatenge hwai kuitenga hwai handitika hwai rume isina vara chena yakachena so inenge yakangoita hwai chete isina rimwe ruvara handiti ndo yavanofanirwa kukupai handitika pavanokupai vasangokupai vakanyarara handiti ngavakupei hwai vachitaura nemufi wavo. Mwanangu, dunhu rino harisi redu, ndere kwamupa mombe. Patakaenda kumatare nenyaya yako yokuti wakunetsa kumunhu akaita kuti tizive pawakarara, takanzi tibhadhare hwai kuhama yedu. Saka hwai yatakubhadhara iyi ndeye kuchenura madzudzo akatarisana nemurume uyu. Chakaipa kwatiri kana usina kuchibuditsa iwe unoziva kuti wakafa sei. Isu hatingachizive. Takuita zvedu zvatinofanirwa kuita tichipuhwa marayirwa neumambo mudunhu mavo. Saka ndo zvatakuita izvi. Hwai yedu tabvisa kupa Sawira wedu. Kwete kuita zvehondo munyaya yakadaro. Handiti choipa chitsata mwenye ndochinyanja zvachinotaura. Zvakare muchitotaura kuti mwana wedu ibva kumaziso ababa, uya kwatiri pamusha kwatiri. Chikumbiro chatiri kudai isu kana vaigona irwa kwauruko ende kune vakasunga zvinhu zvisafambe ukako vakuonewo sekuonekwa kwauri kuitwa nevavo uchivapa gwara kuti kuda kuvigwa nababa vavo toda kunorara ndizorore. Handi munhu akachengetwa akafa please hazorore kana imimi hamuzorore. Pfungwa dzenyu mune makadzisa kupi? Mune muchifungwa saka mwana wangu ozodii ko ndikafa ini baba wake anozoita sei, zvozopera nekuita sei. Handiti isusu avo tinotaura navo tichivaudza pachivanhu kuti hazviko varume, hazviko. Kana paine zvimwe zvamuda kusara muchizoita matesti vakatora kudhara ava vapei. Zviri nani kuzoita ribheri yemunhu kuchera munhu pane kuti tichengete munhu ari panze mapfupa ake. Zviri nani kwaaviga achivigwa nababa vake vari kubvuma kuti mwana wavo. Kana zvisiri izvozvo mapfupa odii ocherwa, anenge achicherwa awana umwe munhu here. Handiti hakuna zvinhu zvakadaro. Makapaona munhu angauya kuzochemera ndoda kuviga munhu isiri hama yake? Makazoona kwani zvinhu zvakadaro? Saka toda kuti tipedze nyaya yenyu mapedzero andiri kutaura baba. Mukangobata ipapo kanzera vanenge vabatsirika. Chivanhu achiitirwe pahombe ipapo kungotenga hwai yavo vochenura babavo nenzvimbo. Iye kana akaurayiwa achamuka ega kuenda kumunhu akamuuraya chete. Munhu akafa hangamboshupa vanhu kuti tinetseke kuti akafa sei. Handiti hazviite. Nyaya ipo ndikuti zuru chaiyo ndaenda kudomako ndinosvikirori matauro amutafange zvichida pangu tiri vanhu vechivanhu ndobasa redu. Ndakagara ndinonge ndichifambira nyaya iyi nedzanguwo dzandaidi ndandifambira zvanzi murume gara. Ndakataurwa matauro amavita ndichipirura zvikanzi aiwa apa hapana dambudziko ndikuona wakadai ndakanyatsotsitsinura ndikati manji sekuri ndodii ndisvikire zvikanzi vanotaura vakasvikirwa handiti ndio zvimwe chete ndezvataura panyama zvondondishamisa kuti asi wangu vaiona svikiro nerakapfeka madhoro chete mutaura akapfeka taya so aiwa kuteera mungopa advice kuna baba then kana mafunga kuti tinofanirwa kuti titevere kumapurisa. I'm very free, very free. Sani gore.
Handiti. ikangoitwa tikangobatana pano toenda kumapurisa, hatisi kurwisana nemapurisa, totsvaga kuti tinobatsirika sei kana padai. Isu tichitaurawo pachivanhu chedu kuti kana mutemo waro taona munhu patinochengeta chunhu, isu tinoviga. Umambo unoviga munhu asingatozikanwa kuti ndokupi, unoviga. Handiti ko zvino ava uyu ane baba vake imupei munhu avige chi? Handiti mapoa. Saka no tinoda kuti tibatsirane panyaya iyoyi tisvike patinosvika. Hatinosvika kwainofanira kusvika. Right, next court.